Namwenda kaona mwezi. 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 Matendwa basukuru. Matendwa makwenyambira. Turakuti idare. Pakati penyu nandi ramauya vazukuru toti zvanaka pati vakamboya pakati pedare nandi wangu walipo sekuru vazukuru handina mbeve pamatare nandi chokwadi pana akambouya iri padare pasekuru ndoimba kuti hakuzi kutanga kwenyu kuya pano chokwadi ngatisuduruka munodaira munoti hongu muri dzinza rimwe tine vari pano ata mungatisuduruke ngatisudurukei ana menda mberi tambiraiwo ndikubvunza vari pano vazukuru handinavo pano adzi vazukuru vari mudare ani ndimukubvunzwa kuti makamboya here mudare masekuru hinde ndoda notaurazve namakaita zoti mabva musina kudya kana kuti hamusi kuwirirana rinofamba zvakanaka vari sei vanorwarava kubva pamakauya zviri kufambawo sei ina ndinzwishe makasimudza manzwa intogona kunzwa kubva patakauya zvinombo chenji yacho hapana ari kunyasenda mberi naye munhu ari kutonetsa hapana rugare hapana rugare panguva yakaoma naye mwana uyu inde ndakakuti mofanira kunobatana vekumusha kwebarwa mwana vekumusha kwarorwa mwana nandi mabatana akabatana iwe uri chiche mukadzi mukadzi wangu ko uyu mwana wangu nkwasha ndiwe baba ko chatambudzawo mwana imana baba muna chamunoziva here nechiri kurwadza mwana uyu ko pakurwara kwake mairegere kufamba nondindazokuti uyai kudare pese nguva yese maivepi nemupwere achirwara iwanga wakambozivisawo about mwana wenyu ari kurwara zvakatongotanga zvenguva doko saka ndakuva nomukana kuti ndisvitso shoko nekukasira kuna nababa ranaka raita kuti muye mese pamwe chete tikuvhiyei mese muri pamwe chete tozwa kwazvabva tozwa kwazvisina kubva iri harisi guwa ani ndakazvimbirwa nehasha ndiani ndayakada seyake asi nde ndataura hei hei dzokai mbande matare dzokai mbande matare makombwe yawerere makweshambira mogara mbira iri uku muna iri uku
Itai ndikurukure, itai ndikuda kuzwa kuimba ikoko ndikurukure navavo. Haiwa, regai ndiri pande. Nokuti dare ichi? Idare. Iwe muzukuru rumewe. Sekuru. Waitadza nei kuudza wana Tezvara kuti mwana wenyu ari kurwara? Apana chinorwadza munhu here? Wakangogara wega uchiti achapora unaye. Kune kurwara kwokupenga ka? Kune kurwara kwokusapenga? Handiti? Chokwadi sekuru. Saka toti muzukuru arwara uyu. Iwo gara naye mba uchiti achapora hake. Kuri kurwara kwokupenga zvakamboitika kupi? Ndainonoka nditofungidzira kuti dzimwe dzenguva anogona kubetserekana asi ndakangoona kuti zvikuramba zvichingoenderera mberi. Naye vazukuru, iwe muzukuru wakagara uko. Wakanharirwa nemukadzi mudumba. Unoshingirira here unaye uchiti achapora? Unoshingirira? Ivana pamaita basa mauya. Uyu ndindakamuti inda unodeedza vehukama hwemwana. Ndiri taramure kana ndiri reve. Nandi achinga aripo. Iri harina guhwa ka? Reguhwa toti maipi. Iwe muzukuru iwewe. Sekuru. Basa rako pakurarama ibasa rei? Basa rangu handina basa riri straight rinonyatsoita. Rega ndikuzisa una basa riri straight wagona. Asi unozari muzukuru ndita zveruoko zvokuba. Ichokwadi. Chatambudza mupwero uyu ndiwe. Ichokwadi sekuru. Ichokwadi uchizivako? Ichokwadi. Saka waita muzire mukadzi? Nyaya yaitika sekuru makare kare. Ndiudze kuti watambudzire mukadzi iwe wazwa kuti ndiwe uri kutorwadza. Zvinopotseka sekuru. Zvinopotseka. Imana baba? Zvinopotseka. Sekuru. Sekuru. Utenda sekuru ipapa majekesi. Rega ndikujekere ndichiti muzukuru. Sekuru. Uyu atorwara uyu. Azvatangira pane chaunga wapuwa chokuti ndanoisa mupilo. Uyu arote makope ekuti kwandiri kinda ndiri kunowina here kana kuti handisi kunowina. Ndiri kunoba here kana kuti handisi kuba. Ichokwadi sekuru. Zvoti ndire makope ke? Ichokwadi sekuru. Ndina nharo napo. Mukutozviziva Mwana baba, Ichokwadi zvinhu zvakaitika. mupwere wenyu kubvira mwana wenyu uyu. Mungatovhunza mukwasha kuti akashandisei kuti mwana wenyu anzi arwara. Harisi remumusha menyu, harisi rokuromberwa, asi uyu akashaisha mishonga yake kana timiko yake yatanga kupenza mwana. Pamusoro sekuru. Chakaitika ndechekuti kumakare kare. Asi makare kare atiri kutaura. Tikutaura iwe pakubata kwako makare kare api? Ndakasiyirwawo mishonga madzinde maviri.
nani na baba nyakubereka saka vakashayika kusiya kwakaita vaitano ndezvo usada kuipisa munhu akashaya iri hauna kubatiswa nemunhu akashaya iri wakaenda kunotsvaga wega ndapiwa mushonga iwe wanzi ndati hauna kuenda kunopuhwa nababa iri wakatsvaga wega baba kwanga vasingabi zvevo iyo hongu sekuru saka unozopa kuti baba vadi pakakanganisika sekuru kwete mzukuru hatisi vanyaya kuti wakakanganisaka iwo wagara chi ndakakanganisa munhu achipenga woti ndakakanganisa kukanganisa kwako kunorapa mwe mari kupenga ngwasha chikutaura apa ndechekuti utaure kuti ndauna kupuhwa nababa ndi wako wakazvibatira wewe naye mama moyo ishokwadi chemberi mamoyo ndakazvitsvagira munhu akaenda kunobata akati ndakakanganisa here angati sorry ndada kuedza kubatsirawo mhuri isida kunzwa kuti muzukuru yanopora sei ndokundikurapi ndaitora ndibva ndaiti wangu wanga ine power saka mai vakachinjanisa mapiro blazi tokutoda mishonga yoti kwanisa kuti mai guru apone plus zvinogona kutsandika futi tozorwara tofa kuti moziva ichokwadi saka tabatana nemi vaningina kuti ndamuru vakachenjera anzagirawo chigubu chinezere nemvura andiigirewo mvura iyoyo ndibetserekana mukutoziva kuti ndimi akatoningirika zvinhu zvenyizvi hapana chandisimuziva ndimuzisiva saka unosumudza kana atezvara uchizira zvako unenge uchinyara nemhaka yekuti ndinenge ndakazvitsvagirawo zvinhu zvako unoziva kuti unomhotsa kwatiri here unotova nemhotsa kwatiri aiwa anofana kutondiripa ungaroberere nemwana mutorwa asiri wako iwe vamwe vasara murodhu vachiramba kuya kuno vamwe vachiziva hanzi animwe muzukuru angari papashumba anga akapfeka zveblue ari kupi halo vazukuru ari padhuze apa pane muzukuru andambona uyo digirawo uya pane weshumba wosenzesa isana tezvara iwe wakaromba isoweya panyaya tisingazive unofunga tikupara zvinozovaa kukuita munhu so saka chinja zvikupamba kwazipa gwendiri mubhodhoro chichena saka isi unofunga tikupara naizvozvo nechi inhau yokubasva inompavhakaaa kunoti isasungwa munobatsirikana kotasemoneka baba kuti hata apa nguva chabva kubatsirikana kwacheta newa tourirana sei iye warwarisa mwana wedu naimukoma makaita mhiko dzenyu dzekuba idzi pane zvaifamba maiba mwero upi chicha maitora maita se nyaya iitika ndeyekuti inini ndaiti pandinenge ndichifamba zviyezvi so zvinhu zvacho zvaingo ndatisingabatwe kubatwa ndaiita maiba chii ndaitora zvinana matv maredhiyo ndaiba zvangu zvimwe zvinhu zvakanonyanya kuti kure asi ndo papaindishavira nguo ipapo maipinda mudzimba dzevanhu hongo vazukuru vari kuridza chikweuko zvadaro mudzimai abata pilo nazvamuchiti akatora pilo yenyu chii chakazotanga kuita chinhu chakaitika pane nyaya yepiro inyaya yekuti inini ndakapiwa mushonga muviri iri midzi yelaki yezvebasa iro rangu rekufamba ndakakuti muye nepiro mavila chari kuno saka mudzimai papiro ini piro yangu mushonga wakatora wanga uine power yakanyanya saka mudzimai akaita exchange mapiro ndo pazvakatangira saka muchiri kuba muchiri kubudirira here zvamaimboita kumashure kwese so inini handichada zvekuba nekuti ndatoona danger iri hazvina kubvunzwa kunzi muchiri kuda here zvanzi muri kubudirira here pamabasa enyu iwayo
pamabasa ese kwese kumashure kundasimbobudira asi ezvine zvapasina kunyatsobudira izvi kubudirire one ngoma pamakona mudzimai akuita izvi makaita sei? Ndakatotanga kutoshushikanawo moyo wangu nekutorwadziwa kutoti mudzimai wangu wandinogara naye mumba handisina patina kana zvadai, so ndakutofunga kuti ndizvisiye kana zvakuti vangu vandogara nawo mumba zvakuita kusvika kodai nekuti dambudziko rinenge rinopinda futi mumba mangu. Kwaiko kwacho kwamakapiwa mushonga weraki ramuri kutaura miko yacho yanga yakanzi kudii? Miko yanzi inini pakusenzesa kwandenge ndichitawo mushonga iwoyoyo ndinenge ndichiraramawo zvakanaka zviri smart pasina. Muko wacho wanga uri wokuti usaita chini muko wanzi kana ndakushandisa zvinhu izvo ndinoshandisa ndisina kupfeka mbatya ndopane ndichishandisa mutiyo ndisina kupfeka mbatya. Mapiro aipinda papi? Pakugepu rekurota ndakaisa mushonga, saka kureva kuti mudzimai akaita exchange pagepu repiro. Mushonga ini wangu wandaisenzesa wange uine power kuside kwepiro yangu, saka mai vakachinja kuisa piro, saka ndo pakazotangira nyaya idzi. Nyaya idzi tiri kuona tikudziona kuti njere dzavo dzinenge dzisikuita zvakanaka. Ichokwadi. Kwamakatora muko wacho makadzokera here maona vadzimai vakudai? Handina kuzokwanisa kudzokera nemhaka yekuti munhu wandakatorera mushonga akashayika, saka zvakutondinetsa kuti manje kana zvakudai so, saka ndati arega ininiwo zvakutondinetsa handichazvida, saka ndati rega ndibatsirikane ndotorana nevaning'ina kuti vaning'ina hapana zvava zvangwa ruzivo. Saka vanachezvara manga makavatsanaangurire zvinogaita kuti vatozvinzwawo pano? Vanatezvera vangozvinzwirawo ipo pano, shoko ranga risina kufamba. Nenguva yakadii achida? So ndingangotaura kuti hapana, hatingati pangaite 2 weeks, hapana 2 weeks pakati apa. Zvakanaka. Saka mapilo aya ndo mapilo emba menyu, aunitoziva kuti ipilo yangu ipilo yaningi. Chokwadi. Saka yako yanga iri ipi? Yangu yanga iri iyi inoiri padhuze namama. Bata ipilo yenyu nzebula kunjenga unza ako pilo yakwavo vazudiswederai padhuze zvenyu, vanogona kuimba voimba, vanogona kutamba votamba. Nhandi tifambe zvinhu nai toita sekutaise munhu hapana zvakadai so zvinoshanda sei? iwo yapa pilo yako iyo, bata pilo yako. Hey! Ndibatsire mukadzi wacho auye apa. Itai kuti mukadzi wacho abate pilo yacho, shingirirai kuti mukadzi wacho abate pilo yacho iyo, kana kuisa makumbo ake papilo ine murume wacho iyo. Utomubata. Asi ndakubvisa zviri pamukadzi ndoisa kuna akabata.
mateteguru vari nyika dzimu vari zvisipiti makombwe pamwe namasvikiro ndakumbira vakanaka paupenyu hwevana vedu. Tororo ngundi yangu irimo uyu ngazi about agwenyambira timbe nziyo baba inga makura wani na baba serarenya wirame mchabatana nesho so Zolo sio roba na pili hizo. Roba na pili hiyo, zote pia kama Sumuza ngoma kwenye mpira. Vasukuru, chakakosha kazhinji kubvisa chakaipa kuna akaitirwa chakaipa. Totora chakaipa teita kuna akaita sei? Handire. Saka muzukuru sori zvako iwakangwara iwakachenjera. Adangobvisa zvangu akaita pa mukadzi wako. Hausi wakaita uchida. Asi kubata bata hanzi kuenda sei? Kunoparira nandi. Saka dangotora chakaipa ndochisa pauriwe. Saka chidziya moto wako ega imibva yapa. Minde kuda kuti utsi urove iye chete. Zviruka izvi batai munhu wenyu minde nayoko ndizomurapa iye ndauti hadza hanaka asati iwe zvitangewo kwauri. Hey. Ndezvanizo ndezvangu wakazvibata sei? Zvaingoitikawo mukufamba zvanza sei izvi? Ndezvekudo nani? Hauzvizivi? Waiva wakaisirwa kuti gudo rinomba, saka iwo nomba. Gudo haribatwi waubatwi. Harina maipe. Ndoda kubvisa chakataiswa paharanga yako. Twanga wakaita iwo paharanga yako. Ndakuriturika pauri.
inonogona kuripira here mishonga ino kuti mishonga inoda kuripirwa iyi noti pawakaitora wakaripa wakabhadhara iyi yakuda kuripirwa kudzoserwa kupi haruna maipo roda kuripirwa iri rotoda nemombe dzoda kuripirwa ndokureva kuti kupedza dare katisina kuripira mombe dzinodikwa aiwa hariperi akakuudza iwe akakupa mishonga iyi anga akakuudza kuti pandikwa mombe ngani akakupa mishonga iyi ndati anga akakutitora izvi anga akakuti mombe ngani anga akanditi mombe 3 wakabhadhara ndakabhadhara 2 awabhadhara 2 vakasara 1 ndo pakapinduka mishonga kana kuti wakanopiwa zvanza wakatongozwa ndiri kupiwa zvanza zvemishonga iyi ndakapiwa zvanza ndobvati wakati nazopiwa zvanza shokwadi ndo pawapiwa mishonga uongo saka zvanza wakapiwa mombe 2 pakushanda pakuzoshandisa kwazvange kwadake tichiitisa izvi ndo ndakaona kukana kuti harina maipe muzukuru ino komombe yacho iri kudikwa yekupedzisira yacho kuti inotsipika zvanza izvi iri kudikwa toridi mombe yendoida tichizoparadza zvinhu zvako zvichitsva ndoti tenda muzukuru iri rotodikwa nhasi zvotodikwa nhasi kuti zviitwe ndokuti apendera chii sumuka zvako muzukuru rinotenda ngatirore ngoma